vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Zvinoita here kana kuti hazviiti? So mukomanashi, ndakafind out kuti mainini mudzimai wemufana wangu is busy cheating on my little brother. So handidi hangu kutaura zvakawanda nekuti zvimwe kuda maybe confession yangu iyi inokwanisa kuzosvikawo munzeve dzevamwewo vekuziva. So let me just stop by that. Saka mushure mekunge ndafind out kuti ivo vari kuchita on my little brother, vakabva vachizoya kwandiri vakabva vati ivo vainge vachida kundipa vharamuromo. Ndikabva ndati vharamuromo yeiko nhai mainini nezvose izvi zvamuri kuita. This was after vandipa foni yavo, saka vainge vatenga foni yavo mukoma, and foni iyi yainge iri locked, network locked. Ndokubva ndachizoenda ndichinoigadzirisa. Ndopandakabva ndachizoona mamwe mapictures vaine umwe murume mukomanashi, zvichitoratidza kuti vainge vakabva mukusasana mufana wangu paainge asipo. So ndakazovabvunza vakanditi I'm very sorry, zvakangoitikawo, is an old ex of mine. Saka takangokarukawo tangotanga kutaura tose and I will never do it again. Saka mazuva adarika awo ndopa vakabva vachizoti mangorosvikaine kuno kana muchibva kubasa. Ndokubva ndazoenda kuyakuya. Mukomanashi vainge vakapfeka gown, underneath painge pasina kana chavainge vakapfeka. Ndikati you have taken me by surprise, ndava kumboenda ndimbonofunga nezvazvo. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo kuti ndobvuma here vharamuromo iyi kana kuti ndongoudza mufana wangu kuti bro, izvi ndo zviri kuitwa nemukadzi wako. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna banguru avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world, but dai marekedza kuzobatwa nemweya wekuti munge muchizorara navo, because it is a trap. Asi ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukomanashi yakamira sekudai. Ndinoda kureururawo kuti ndine munhu uyo wandiri kutaura naye, saka ndizivi kuti can I trust this person, because takasangana paFacebook, but so far ndatova nevanhu 10 avo vandataura navo, vose vari kuti vakabatsirwa naye murume uyu, and iye anoita zvekurombesa. Zvino akati kana ndichiuya kuzoromba ndinofanira kuti tige ndichizonyora mazita evanhu avo vandinenge ndichida kuti vange vachizofa. Hanzi after each and every 5 years, a maximum of only 20 years. Eish, mukomanashi handizivi manje kuti idzo 20 years hadzisi shoma here, but now I'm just trying, because upenyu hwacho hwandiri kurarama hwakaoma. Semuno muSouth Africa mukoma, vamwe takasuya kudhara, ende kutaura kudai kana chatiinacho hapatomborina. Titongoriwo vanhu vari kutongoraramawo zvavo, zvokuti kana ukangobatwa ukasungwa ukadzoserwa kumusha kwacho bvaona kuti kana kuvaka hautomborina kana kutombovaka. Saka ndanga ndaona sekunge iyi ndo itongoriwo nzira inenge iri senani kuti ndige ndichizokasikawo ndaitawo mari. Handiziviwo kuti advice yandingapiwawo nevedare iadvice yakaita sei, but ndo zvandafunga hangu kuti ndige ndichizoromba. Mazita ndinawo avo andakanzi ndige ndichizonyora, saka each and every 5 years panofa munhu 1. Saka 5 years idzodzo unofanira kuti unge uchizoita mari, then kana 5 years dziya dzadarika, rimwe zita riya rawakanyora munhu wechinumber 2 obva achizofa, then number 3 kuzonosvika 20 years dzako dzichikwana. Hanzi 20 years dzichingonokwana chete, after wabva mukuchekeresa munhu wewe wekupedzisira, newewe unofanira kuti unge uchizofawo. Handiti vakati nekuda kwekuti unenge waenjoya upenyu. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndibetsereiwo ndoita sei, should I go ahead nahwo kurombwa uhu kana kuti ndongosiyana hangu nazvo? Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Pandakauyawo muno muSouth Africa ndainge ndichitambudzika kwazvo, asi ndakazochekeresa umwewo musikana muSouth African wandainge ndava kufambidzana naye. muSouth African uyu mukomanashi ainge ari munhu aigara akandiisa papressure apa ainge akanaka, even though ndainge ndichitozviziva kuti dzimwe nguva aitombouya obva atotorwa nevarume, ende dzimwe nguva aitondiudza kutoti shamwari, nhasi kwandiri kuenda ndinokumbira kuti usazondifonera kana kuita sei nekuti ndinenge ndiine mafriends angu. But ndaitozviziva kutoti kana akagara ati ndinenge ndiine mafriends angu, it means kuti anenge aine maboyfriends ake. So mukomanachi ndainge ndatongojairirawo ndichitongozviudza kuti at least nemanakiro ake akaita, kana ndiinaye ndini ndinenge ndiinaye. Ende iye aiwanzokuti pavarume vose avo vaainge achidanana navo mbinga dzake, hanzi hakuna ainge aine sikarudzi yainge yakakura sesikarudzi yangu. Saka kwandiri aiwira rudo, but still manje aiwanzokuti paya kana tikanetsana obva atanga kuti manda mari achindirwadzisa apo nerunako rwake kuti ndinge ndichimuramba zvainge zvichindirwadza. So mukomanashi akabva achizondipa pressure. Ndikabva ndaenda kuno umwe muNigerian wandainge ndichiwirirana naye, ndikabva ndamuudza kuti ndo maproblems andainge ndiinawo because I was dating this very beautiful girl. Saka iye ainge achingogara achingoda mari kubva kwandiri, zvino mari ndainge ndisina. Saka muNigerian uyu akabva ati no problem, zvandichaita kana ndikangowanawo any information ndichakupa. Mukomanashi akabva achizondifonera one day painge pari pakati pahwo usiku, akabva ati unokwanisa here kuuya kumba kwangu? Ndikabva ndati ehe ndinokwanisa, even though I knew mukomanashi kuti it was already too late, but ndakatongozviudza kuti zvitori nani kuti ndinge ndichitongoreiska. Ende ndakabva ndareiska mukoma, ndikafamba ndikabva ndaenda kumba kwake muNigerian uyu. Ndakasvika it was somewhere kuma past 3 pandakazosvika kumba kwake because ndainge ndichigara kulocation, iye ainge achigara kumasuburbs. Ndasvika kuya mukomanashi akabva achizondipa chimwe chibhaketi, akabva ati ndinge ndichiitira weti mubhaketi. Mushure mekunge ndaitira weti iyoyo mubhaketi, ndopa akabva achizoti ndinge ndichizonwa weti iyoyo. Ndakaita saizvozvo, akabva anditi ngatichimirirai makuseni panozosvika high priest wacho. Akabva achizouya mukomanashi. Mushure mekunge auya akabva achizonditi kana ndichida mari ndinofanira kuti ndige ndichizojoina cult yavo, in which ndakabva ndachizobvuma mukomanashi. Ndakabva ndachizoendeswa kuCape Town uko kwandakanosangana neumwe priest uyo akati ainge achazondipa yavanoti magic money. Zvechokwadi mukomanashi, ndakabva ndachizojoiniswa cult yacho iyoyo. Mushure mekunge ndajoina cult, ndikabva ndanzi painge pachidiwa ropa remusikana uyu nekuda kwekuti ndiye ainge aita kuti ndige ndichizosvikawo pakufunga nyaya idzi dzekuromba. Saka vainge vachida soul yake. Mushure mekunge ndabvuma mukoma, that was when I told myself kuti it was far much better for me to be rich, even though ndainge ndaudzwa kuti in the future painge pachazoda ropa raamai vangu. Ndikati zvakatongofanana izvi, zviri nani kuti amai vange vachizofa zvavo. But now I am regretting zvose izvo zvandakaita. Ndakazviita mukomanashi ndichizviudza kuti this was the final, ndainge ndichazoita mari kekupedzisira. Asi hakuna chinhu chinorwadza kuti amai vangu ivo vanondipfukira vachiuya kwandiri vachiti vanenge vachida kurara neni, ende vachirara neni mukoma. Ndinenge ndichitoona zvinhu izvi zvichiitika in real life, but chinenge chiri chipoko chavo. It is something that is very hard. I know kuti ndakaromba hangu, asi zvinhu zvekuti zvinongorema uye zvekare zvinorwadza pose pandinenge ndichiita bonde namai vangu. Ende ivo vanoti kounogoramba sei nekuda kwekuti pandakafa handiti wakauya ukarara neni. Zvechokwadi ndo zvandakaita mukoma. Mushure mekunge ndapiwa mishonga iyo yandakanzi
pane imwe mari iyo yauchazopiwa wasvika kuJoburg. Zvechokwadi ndakabva ndapiwa mari ndikabva ndanzi ndinge ndichipa uya muSouth African wandainge ndichidanana naye, sezvo ainge ari iye first sacrifice yangu. Akaigamuchira mari iyoyo kana bonde randakapiwa musi wacho iwoyo, because ndainge ndisati ndakambomupa mari yakawanda kudaro. Mangwana acho Makuseni akamukira ndokubva achizoenda kumba kwavo, akati ainge aida kutenga iPhone nehembe nei. Mukomana achi ndikati iri bo, akachizotanga kurwara. Akangoti angotanga kurwara sezvandainge ndakaudzwa kuti ndinge ndichiita, ndokubva ndatombobva mulocation meme ndikaenda ndikanotanga kugara somewhere else ndakamirira kuti ange achizofa. Zvino pandakanzwa kuti ainge afa mushure mekunge azovigwa, ndakadzokera kulocation kuya ndakatoperekedzwa naye muNigerian uya wainge huri usiku, I think kuma past 11. Vanhu vazhinji vainge vatopinda mudzimba vatorara zvavo. Mukomana acho ndopa ndakabva ndaburuka ndokubva ndaenda ndikanomira pagate pavo, ndikabva ndachizotanga kumudana ndichiti huya kani, huya tinge tichienda kunogara tose. Zvechokwadi mukoma ndakabva ndaona gedhi richivhurika but handina kuona munhu. Ndokubva ndabvunza muNigerian uya kuti kosei ndainge ndisina kuona munhu, akabva ati maybe pane zvainge zvakanganisika. So takazoti tava kudriver tichibuda mulocation muya painge paine kamwe kachechi kaita sekunge kainge kaine crusade. Takanzwa vanhu vachimba vachinamata, tikabva taziva kuti ndo zvainge zvakonzeresa kuti mweya wake ndizotadza kuzoenda nawo kumba kwemuNigerian uyu. So takazomirira kusvika vanhu vaya vapedza kaCrusade kavo kavainge vachiita mulocation macho imomo. Vakaita I think mazuva 4 vachingoita crusade yavo. Then zuva rechinumber 5 patakadzokera kulocation, because each and every night taiendako kulocation taiti kana tikanzwa vachinamata muNigerian uya aibva aridza hake tsamwa, tobva tadzokera zvedu kumba kwake. So patakazoona kuti vainge vapedza kuita crusade yavo, takadzokera pagedhi paya ndo pandakabva ndachizomudana zvekare. Gedhi rakavhurwa mukoma, ndokubva ndachizomuona achibuda. Ainge akanaka kwazvo, akapfeka dress iro ravakamuviga akapfeka riri rewhite, uye ainge akabata maflowers. Ndokubva ndamutora even though chainge chiri chipoko chake, asi ainge asina maziso manje. Ndokubva tachizoenda naye kumba kwemuNigerian uyu. Vainge kuine vamwe varume vainge vakatimirira, ndo vakazotora chipoko ichi vakaenda nacho upstairs. Handizivi kuti vakazoita sei nemweya wake, asi ivo ndo zvavakatotaura kuti nekuda kwekuti ndiye akonzeresa kuti unge uchizopinda mukurombwa, tiri kuda mweya wake. Ndakabva ndachizonzi ndige ndichimbodzokera kunogara kuZimu, nekuda kwekuti nguva yekuti amai vangu vange vachifa, my real sacrifice yainge yaswedera. Zvechokwadi mukoma ndakabva ndadzokera kuZimbabwe. Amai vakabva vatanga kurwara mushure mekunge ndavatengera rimwe dress randainge ndakanzi unovatengera dress reblack then wazofona. So ndakabva ndachizofona mukoma ndiri musango, apo pandainge ndaenda kutown ndava kudzoka. Zvino ndikabva ndaburuka kombi ndikabva ndambopinda mune kamwe kasango kwava kupfugama, ndikabva ndatanga kunamata uye zvekare ndikafonera Nigerian uya akabva afonera priest. Then tikabva tachizotanga kutaura, vakandiudza zvose zvandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoita, ndichideketerera mweya werufu kuti unge uchizoteverera munhu uyo anenge apfeka dress iroro, uyo wandinenge ndapa dress iroro kuti ange achizoripfeka, vanova vari amai vangu. Ndakavapa dress mukoma, ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndambofunga kuti ndige ndichienda kuchikorokoza, nekuti ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndige ndichizoragidzira vanhu kuti ndatova nemari. Vanhu vaifanira kutondinzwira tsitsi kunyange parufu rwaamai vangu. Ndakaenda kuchikorokoza mukoma for about 1 week, ndichigara ndichingofonera veukama kuti zvinhu zvainge zvakatondiomera, uye ndainge ndiri kumakomba ndisina kana mari, ndichingokumbira vanhu mari chete, asi yainge iri valas. Veukama vakazonditumidzira mari, ndikabva ndachizoendawo kurufu rwaamai ndichita sekunge munhu ainge akatoomerwa, asi mumwoyo mangu ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichingogara ndichingoseka chete kana ndakatarisa coffin raamai. Saka ndaiti kana ndikatarisa coffin raamai, dzimwe nguva ndaikwanisa kuenda kutoilet ndobva ndatanga kuseka hangu ndiriko kutoilet ikoko, hanzi ndo kwainge kuri kusadzikisa mhiko dzacho. Mushure mekunge amai vazovigwa ndobva ndakachizoya kuno kuSouth Africa, ndikabva ndachizopiwa start, ndikatanga nerestaurant. Kubva parestaurant unongovaziva maNigerian kuti ivo mabusinesses avo avanofarira ndiwawo
like emarestaurant, mahair saloon nekutengesa mahair pieces, nekuzoitawo zvimashops zvekutengesa hembe, majezi ebhora. Neniwo ndikabva ndachizopinzwawo muchigemu chacho ichocho kuzonosvikawo ndazoita mari. Mukomanashi, ndiri munhu ane mari hangu, handidi kukunyeperai, asi chinongondirwadza ndechekuti amai vangu ivo vanotozviona sekunge mukadzi wangu nekuti ndakarara navo. Ipapo pavakaendeswa kuchipatara, varume vaya vakatouya vakanditora vakaenda neni kuchipatara. Zvinhu izvi zvinotinetsei kunzwisisa kuno umwe munhu asinganzwisise zvinhu zvemumweya, asi vakanditora ivo vainge vari pamweya, inini ndiri panyama. Vakaenda neni kuchipatara uko kwainge kwashaikira amai vangu, then ndikabva ndachizotoendeswa kumochwari. Amai vangu vakabva vachizotoradzikwa patable. Amai vangu mukoma vaita sekunge vainge vachiri kutofema, ende nanhasi uno vanoti kana vakauya kwandiri kana ndikada kuramba vanobva vandirangaridza kuti kuinga kwani zvawakamborara neni wani ipo paya konawo chii chava kukonzeresa kuti unge uchindinyara, uya urare neni nekuti ndiri mukadzi wako. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zviri very hard mukoma. Dai zvaiitikira kuhope ndaiti senani at least ndinenge ndakarara, but zvinotoitika physically ndo zvinongondirwadza chete. Uye zvekare sezvo ndichingogara ndichirara nechipoko zvinozokonzeresa kuti ndizoita maSTI akasiyana-siyana, mamwe asingarapiki. Kungorara nemukadzi so anototanga kutochema achiti ndiri kunzwa kurwadziwa kusikarudzi kwangu, mamwe maSTI aanenge asati akamboita muupenyu hwake. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pane zvose mukoma, chinongondirwadza ndechekuti kurara naamai vangu zvakangooma hazvo vedu we.